Nyaya iri panapa ndoda kuti ndimbotaura panapa paKuliend TV. Ndichida kuti ndiudze vana veZimbabwe chimiro chezviri paground. Kana ndichitaura zvandinenge ndichitaura ndinenge ndisingade kuti vanhu vazviaccept kana kuti vasazviaccept. Inini ndinotaura ndichitsvaga kuti vanhu vave nechoice pakati pezvavanenge vachinzwa, nekuti inini chandinowinga panapa kuzotaura inhau yekushaya information yezvandinenge ndawana. Handitika nekuti takaudzwa kunzi stage yatiri kumhanya nayo izvozvizvi, level ratiri murevolution ndereku is to protect people's lives. Ndo chinhu chekutanga. Handiti muri kuzvinzwa. Chikonzero ndechipi? Chichemo chakagamuchirwa nemaWar veterans ese amuri kuona yaari kurwisana nezvigananda, vamwe vachiri muzanu PF macho imomo nevamwe vakabuda muzanu PF macho imomo. Ndoda kuti ipapa papanyatsokunzwisiswa nevanhu vanoda kunzwisisa, vanobvisa mafeelings kana vachida kuteerera nekunzwisisa zviri kuitika paground. Saka ndiri kukumbira kuti munyatsoteya nzeve dzenyu musina mafeelings amuinawo pamusoro pangu, nekuti kune vamwe vanhu vanondivenga nekuda kwezita rangu kuti inini ndinonzi Geza Light, Junior Geza, Brother Geza, what. Ameno zvandinenge ndichitaurwa mumakona imomo kana unzi Geza fake, I don't mind. Asi inini chandoda kuti nditaure, ndinoda kuudza vanhu chokwadi kuti nyaya yekuchema kwataiita isusu sevana veZimbabwe kuvakuru vedu ana baba vedu isusu tichiti kune makore akawandisa aiitwa maopposition parties nemamovements ekuda kutsvagawo kuti vanhu vave neshanduko. Hatina isusu chatiri kuachiva each and every time. As a result, chatiri kusangana nacho kurasikirwa nehama neshamwari dzedu nevanhu vanenge vari maactivists. Mazita avo anobva ava exposed zvekuzopedzesera vaa matargets. Election yacho inonzi ngaiitwe. Kana tikatanga opposition party vanobva vakurumidza kuarenja, pobva patonzi free and fair chichi, kubva even Comrade Morgan Tsvangirai vachiri vapenyu. But in the process, vanhu vanotanga kufa vachiurayiwa neregime. Handiti muri kupaona? Ndo maresults chete atinozosara tiinawo emarecords ehama dzedu dziri kufa. Handitika? Party inozotanga kuzopindirwa yobva yahijackwa, yobva yatanga kutomanipulatwa, zvinhu zvobva zvaita sei, ende hazvimise kuurayiwa kwevanhu. The same applies nezvakazoitika tane CCC tichitungamirwa na uyu handiti muri kuona. Sorry zvenyu nanga ndiri kumbotaura nevandotaura naye. Tichitungamirwa naNelson Chamisa achititungamirira isusu takanga takuti haizvizvi we are going to break through. But result takazongoona ichiva imwe chete yekuti maactivists edu vanhu vese vakanga vari paforefront vakateerwa akava matargets. Nanhasi vamwe dzimba dzavo dziri kutobhombwa. Party yakamanipulatwa ikapindirwa, zvinoincluda kutozopedzesera ukama hwaNelson Chamisa naJob Sikala hwadamaged, zvamunoziva mese. Izvozvizvi taakutanga kuona kuti Job Sikala ndiye ane dzimba dzinobhombwa nekuti aiva ari muactivist wepolitical movement. Ana madzibaba eshanduko havachitorina nedzimba dzacho. Tine vamwe vanhu vatisingade kutaura nemazita vaakusagara mumisha yavo. Handiti hazvisirizvo zvinhu zvatinotarisira kana isusu tichinge tafuma mapolitical parties. Munyika medu hamuna democracy
yekuti isusu tinorely nepolitical party. Handiti muri kupanzwa. Saka zvichemo zvese izvi takazvisubmita kuvakuru, ndo pavakati imimi mukangoita revolution, you can be able to protect each other. Revolution haiexpose zita remunhu kuti apedzisira target, nekuti imimi mese munenge muri makomrades, muri masoja, muri ana mujibha, ana chimbwido, muri zvese, muri macommanders, muri maadmin, munenge muri zvese. The same applies sezvamakaona imimi kuti pakabatwa nyoka yemabhunu vakafungidzira kuti vativhundutsira, vakatozoona ana nyoka yemabhunu vacho vatowandisa, vari kutaura mumachannels vachitaura nyaya yanyoka, vachiendera mberi nebasa ranyoka yemabhunu. Ndo inonzi revolution yekureva kuti hapana munhu anozova target. Saka zvatiri kuita nhasi izvi hatisi kuda kuti tirambe tiri isusu tinenge tichitaura. Tirikuda kuti zvisvike at a certain stage yekuti nemi mese imimi munhu wese anenge ane simba rekutaura, zvekuti vanoshaya munhu wekuti totageta uyu totageta ani. Handiti muri kupanzwa. Izvozvo zvinoitika chete mukunge vanhu tatanga kudzidza kuziva kuti kutya kutiza nekuhwanda hakuti bhadhare, hakuti batsire. Handitika. Asi tinotanga tagadzira chinonzi unity. Muunity iyoyo mukubatana kwatinoita ndo patinenge tane mukana wekushare maideas kuti what can we do to protect each other. Nekuwanda kwatakaita uku takadzidza, tine wisdom takachenjera, we can come out with something. Handiti muri kupaona. Saka mukuprotectana kwatinenge tichiita isusu, handitika, kunotibatsira. Handiti maideas ese atinenge tichishare anotibatsira, handitika, and zviri easy kuti zviitwe murevolution, nekuti izvozvi zviitika kutaurirai kuti vanhu zvese zviri kuitika izvi nezvese zviri kurongwa zvisati zvaitika izvozvi tiri kupiwa, tiri kufidwa information each and every day. Handitika, tiri kufidwa information each and every day yakafanana nekuti kune vanhu vachadzoka mupolitical game. Pakudzoka kwavari kuita into political cycle, vachashandisa mazita ezvavakamboita vachiteerwa nekuteererwa nevanhu. Handiti muri kupanzwa. But izvozvizvi vanhu ivava vachadzoke vari vaya vamaimboziwa, vanhu vari kunzi vatengwa. Saka takanzi tikutaurirei imimi shoko rekuti chenjerai kubhilivha muvanhu. Tikanzi tikuudzei, tikuyambirei kuti chenjerai vanhu vamunotrust. Handiti muri kupanzwa. Tikanzi tikuyambirei futi kunzi chenjerai kungojoina zvinhu zvinoexposa mazita enyu. Handiti muri kupanzwa. Nekuti zviri kunzi revolution iyi haifanirwi kuurayisa munhu sezvakamboita maopposition parties. Handimupanzwisisa. Ndo mataurwa azviri kuitwa. Haizi nguva yekuti izvozvizvi munhu awanikwa achinzi afa kana kuti aurayiwa. Ndo saka muchiona pakadzimwa mazita evanhu, saka muchiona pakadzimwa zvinhu zvakawanda-wanda. Inhau yekuti nyaya dzekuurayiwa kwevanhu dzinofanirwa kumira. Hapana munhu anofanirwa kuva nezita riri targeted. Handiti muri kupaona. Saka pane zvamuchajoina, zvamuda kujoina, nezvamakajoina, nezvamuri kutanga kuvamba mamovements atiri kunzwa kutoti vanhu vava kutanga kuita. Hatisi kuda kuti taure mazita evanhu izvizvi nezviri kuitika, but I think muri kuziva kuri kuenda message yangu. Chinhu chandoda ngoti ndikutaurire chete ndechekuti ngazvisazokuurayisai and musazoatacha zita rerevolution muzvinhu zvinenge zvaakuurayisa vanhu. Ngazvisazopinzwa zita rerevolution, ngazvizomira zvine mazita evatungamiriri vazvo, nekuti murevolution hamusi kuzofiwa, and we are going to make sure kutoti hazviitike zvinhu zvakadaro izvozvo. Handiti mapanzwa. Ndo zvinhu zvandoda kuti nditaure chete.
Musandise mazwi muromo kuti pane wanda ataka. Handina munhu wanda ataka. Handitika. Asi ndida kuti ndikutaurire kuti chenjerai kupinda mune zvinhu zvichaita kuti muve matargets. Handiti muri kupanzwisisa. Nekuti chinangwa chakavhurirwa revolution inhau yekuda kushilda vanhu nemazita avo pasave nevanhu vanova exposed to become targets. Saka izvozvi we are here to protect people's lives. Kusvikira revolution yasvitsa vanhu pastage yekuti vanenge ready for action, then munopiwa signal. Nekuti madhara edu anototaura achitoti hanzi munguva yehondo patakazotanga kuzoti hondo munhu wese ngaangotaura nemachemberenga kuti kana tichitobatika gidi racho ndinobata. Saka kana musati masvika pastage iyoyo, nekuti vamwe vanhu vachiri kutaura nyaya dzakasiyana siyana. Handiti muri kupanzwa. Vamwe vachiri kuita shungu dzekuda kuramba vachisa mazita evanhu atiri kurambidza kuti no, musade kuita kuti vanhu vazove matargets. Even maleaders musaise mazita avo pamberi. Chimboya mumboparidza nyaya yekuti tibatane. Kana tabatana isusu, handitika, tichapiwa signal. Handiti totanga tagadzira nzira. Handiti kana tagadzira nzira pachagadzirwa a political jacket. Handiti inenge yakunyatsokutariswa munhu kunze anokodzera here, kwete zvamuri kunyeberwa izvo zvichinzi inyaya yekuti vanhu vari kurwira achiwenga. Vanhu ngavasafambe nekanarrative kekunyeba. Haisiriyo nyaya. Future yedu izvozvizvi haisati yaplanwa, haisati yatombova tabled. Kutaura chokwadi, tiri kudhila nechatiinacho paground kurwisana nezvigananda chete. Ndakuda kukuudzai chokwadi. Tikabvisa zvigananda, vanhu ndo vachataura vega, nekuti vanhu ndo vanenge vaine simba. Ipapo hapapinde maovetereni kana kuti pachapinda vanhu vanenge varwira rusununguko, ndo vanenge vaine simba, ndo vachataura kuti toita sei. Handitika, kusvikira vanhu vane utongi hwavanoda kuzvisira, vachizvisira ivo vega pachavo, ndo nyaya iripo. Dzimwe nyaya dzese dzamuri kuunzirwa neZimbabwe madhirama ayo. Zvemazita ninga akambodai ningirikana akazodai anobva kwakati chichi, izvezvo madhirama ese amuri kustagerwa nevanhu vari kutengwa. Nekuti izvozvizvo vanhu vaya vari pabasa rekutenga vanhu, mari dziri kubuda day and night. Munhu anogona kuuya nezita remunhu wamunofarira imimi achitaura information, as long as information iyoyo ichiataka direct the revolution yatiinayo. Ndo chinangwa chinenge chiripo. Saka hazvina kana basa naye kuti ashandisa zita remunhu kana kuti kudii. Handiti muri kupaona. Saka imimi munozonakidzwa manje mubva mapinda munyaya dzake. You fall into their traps just because they come up with people people who are public figures vamunenge munyatsoziva imimi. Handitika, votungamidza mazita iwayayo. Endi mazita acho avari kutungamidza mazita iwayayo vanenge vasina kutombobvumira. Zvakafanana nekuti munhu anogona ngoya panapa achitoshama achitotuka revolution in the name of Chamisa. Munhu yeye haatauri naChamisa every day. You need to be very much careful. Handiti muri kupanzwa. Mogona ngoona zvima articles zvichisendwa zvazonzi zvazodai. Potoita vanhu vakawandisa vanobva vamhanya neimwe narrative wachibva watoti zviri kureva zvakati. No. Chimbomirai. Handiti muri kupanzwa. Tarisai chinhu chinokusevhai imimi. Chinhu chatiri kungoramba isusu inhau yekuita kana kuramba tichidzokorodza zvinhu zvinozotisiya taluza vanhu. Handiti muri kupanzwa. Takamhanya nezvakasiyana siyana zvakawanda. Hapana kana chinhu hwani chatakamboachiva kunze kwekuurayirwa hama dzedu munozviziva imimi. Nderipi gore risina kuurayisa vanhu? Kana ndikakubvunzai mese panapa nderipi gore rakamboitwa ningirikiri political movement kana kuti whatever action yataiita isusu kana kuti maways ese ataishandisa isusu ekuda kuunza change zvikasaurayisa vanhu.
kungofa chete, ndo zvatiri kuzosangana nazvo. Handiti hapana chatiri kuachivha kunze kwekufirwa nehama dzedu. Saka izvozvizvi tiri muera yekutaura kuti enough is enough. We can't lose more comrades. Handitika, we are going to protect each other through this revolution. Tichashandisa revolution as an umbrella to everyone. Handiti, hatisi kuda kuti vanhu vave matargets. Ndo zvinhu zvatiri kuchemera chete. Maita basa ndatenda.